Now yes succession ne 2030 bid kuklinga on to power iri kutsviridza mike Zimbabwe yakazara pama headlines ndo iri kungotaugwa kwese pamusika kana kupi taona kuti bepa nau rinozikamwa nevanhu vazhinji kana vanotrusta rinonzi the mira masvingo vaya vakakomenda pamusoro penhau iyi vachitaura mashoko avauya vachikomenda pamusoro pavatungamiri wenyika sarambena mashoko avabuda vachitaura noti vo subscribe like kutina on the bell icon timina paende paupe the mira masvingo vanyora vachiti they say power intoxicates and absolute power intoxicates absolutely. Mnangagwa must not be fooled by praise singers urging him to breach the constitution of Zimbabwe to stay on in power. It is these same people who urged Mugabe on, and they are now doing it for Mnangagwa. They will do it for Chiwenga and for any leader who comes in the future. Mnangagwa must be warned that to follow rented crowds seeking for their supper is to take himself to Amagedon, and like Mugabe, Mnangagwa will one day find himself there. Saka ndo mashoko panapa ari kukomentiwa nevanhu vanoanalyza nawo kana politics varikuya vachiti aiwa vanhu vari kuti mutungamiri wenyika ngaclinga on to power aramba achitoka beyond 2028 aiwa vari kuda kutoisa president panguva yakaoma nokuda kwokuti zvavari kuita izvi zvakamboitikawo kune vamwe kumasure vaita sana RG Mugabe vachiti kana achinge apinda inline zvavari kuti ngaclinga on to power aramba achitonga beyond 2028 the same people ndo vachazouya vachimu betraya vachienda against him vanotaura kuti kunyange vanhu vachazouya vachitonga vachienda pachigaro amenu ndivanani vachazopinda panguva dzinotevera vachangoitiwa the same tudze mafungiro enyu muti kudii pamusoro pemashoko abuda chinyongo panamba mthe mira pinyangome section medu musanganosubscribe like so tinoona the bell.